Mhuri yeZimbabwe avo vakafanobata chigaro chemunyori mukuru weCitizen Coalition for Change Triple C VaSengezo Tshabangu vanoti bato ravo richatsigira zvirongwa zvose zvehurumende asi vamwe vanoshanda navo mubato iri vanofunga zvakasiyana navo. Mhuri yeZimbabwe sanaboendera munhau iyi zvizere ndinokukurudzira chibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon ndambotsvana maupdates andokupa pano paZee News Live nokuti nhau idzi dzinobuda muJolas News dzichinzi murukuro neSouthern Eye pakugadzwa kwechivakwa kwechivako chekurangarira Pupu kuLupane nemutungamiri wenyika VaEmmerson Mnangagwa. VaSengezo Tshabangu vakati iyi inzvimbo yakasarudzika uye yakakosha uye inomirira vanhu vemuMatabeleland. Vanoendera mberi vachiti apa ndipo patinoti vanhu veZimbabwe vakakunda muhondo iyoyo. Chikonzero chatiri pano tiripo kuzomiririra nekurumbidza zvirongwa zvehurumende tinozozvitsigira. Ndo mashoko anouya achitagona Sengezo Tshabangu achiti aiwa zvirongwa zvese zvehurumende tinozvitsigira. Mune Zimbabwe ndo mashoko atagona Sengezo Tshabangu aya ashoka kunyange nevanhu vacho vari muTriple C vakati chii chakadaro kuti Sengezo Tshabangu munhu ari kuTriple C anoti aiwa tinonosapota kana kutsigira zvese maoperations anenge achiitika muZanu PF. Mune Zimbabwe tudzei mafungiro enyu uri kudii pamusoro pemashoko aya ayatagona Sengezo Tshabangu aiwa pine mucomment section medu tudze mafungiro enyu amusangano subscribe kulike turn on the bell icon pambochana maupdates andokupa pano paZee News Live.